Office yatagwire yekunyulenzi pamwechete neStarlink office yaWikiNew zvakare iri kunyulenzi dzanzi dzabombewa naComrade Nyoka Mabhunu uyezve service station yatagwire iri kuna Glenara iri kunzi nayewo yabombewa mushure mekunge vanhu vati kugadzirira musi wa31 kuri kunzi zvakare vana Nyoka yaMabhunu nemama comrades vari kutevera geza vari kuti signal tatopiwa hatisi kumira. This is just a foretaste of what to expect. So guys, zviri mumastreets izvi vamwe vari kuti ivo mota dzapiswa idzi ndedzechinherera imota dziri missing kuVID saka zviri kuratidza kuti dzapisirwa panze pemabuildings ataurwa aya, not kuti the buildings were bombed. Zviri kungoitirwa kusenda message, so whatever message it is tingonzwai vachizvitaurira kumashure. Tiri kuzopinda mumastreet handimazvizi saka ende munanga gwari kuzoenda hapana chiri kudzoka kumashure handimazvizi kuratidza kupererwa kuenda kunogadzira nyaya dzefeki. We are not going to be moved nenyaya nenonsense dzakapusa kudaro handimazvinzwisisa. Kupererwa kwemhando yepamusoro izvozvi ndichitaura kudai so kufamu yaMangudya kugaraji famu yaMangudya kuservice station yake yeMutare Road iyo handimazvinzwisisa yeMutare Road unana Goromonzuku yabombwa izvozvi iri kunganduma moto izvozvi ndichitaura kudai so handimazvinzwisisa. Office yeStarlink yakare yechigananda ichi handimazvinzwisisa iri kuNewlands uko handimanzwa yeStarlink yechigananda chikuru yachivayo yabombwa izvo yabombwa iri kunganduma moto handimanzwa yabombwa usiku handimanzwa. Office yakuda tagwirei yekuNewlands yabombwa ndichitaura futi kudai handimanzwisisa. Service station ratagwirei DA akatora kamagaraji aya kungoginya mvura vachiita zvakare zvekuba mari izvi yabombwa iri kuGrenara. Endai munotarisa nzvimbo dzandiri kutaura idzodzo handimazvinzwisisa hapana chatisiri kuziva handimanzwa. Ende let it be clear kuti aya masigns chete handimanzwa mamwe akawanda akutobombwa rikaenda tsobuda pachena vageza vakakutaurira wane vakataura kuti hapana chiri kuzodzoka kumashure mune sign yamuchaona mune zvamuchaona ezvi zvatotanga handimanzwa tichatanga ari kubombwa iwaika vapedza kubomba kwacho vachauya kuzokubata izvigananda wait hamuna chamati maona handimazvinzwisa. Iwe waiganzaka iwe uchiti zvanzi maofisi angu anochengetwa nemasoja anochengeta maofisi ako ndapiko indau chinyepera nyika zvisina nebasa rese zviri very legendary kudaro iwewe hamuna chamati maona musi wa31 munhu wese mumastreet handimazvinzwisaka kana pana ari kuti Nyoka yaMabhunu anonyepa nzvimbo dzandataura idzo endai muzvionere. ndo zvavari kutaurawo vachiti ndo dzimwe saini dziri kubva kuna Geza. Tozotiwo mune dzimwe nyaya zvakare Chivhayo agifta timu yake yekusouth Africa mabodyguards ake vari 7 mapolo anoita 700,000 each maGTI malatest 2025 hanzi aiwa vakomana batai makadai so ari kuratidza umbinga hwake kwete kuZimbabwe chete chero kuSouth Africa kwacho. Vamwe vari kuti ndo nzira yavo yekuklina mari asi vamwe vari ngoti aiwa guys imbinga ari kucounter down maybe zvechokwadiwo sechigananda chikazobvisiwawo aneosara aine pekuti varume imi ndakambokubatsirai rimwe gore chimbondibatsiraiwo muzuva ranhasi. So ndo dziri mumastreets. Please do leave your comments on what you think.